Ndikazvisungirira ndine ndafa. Zvikwereti zvese zvandinazvo zvakwana, because kana une zvikwereti ukaramba uchirarama une zvikwereti zvevanhu, vanhu vakakuona chete vanotarama si uyo une mari yedu. Saka nyaya yezvikwereti ndoda kuipedza nekuzvisungirira. Ndotozvisungira muno mumba, ndoda kutozvisungira, ndoda kutonyora tsamba ndazvisungirira nekuda kwezvikwereti zvenyu. Kubva nhasi hamuchaiwani mari yenyu, ndafa. Zita rangu ndini Baba Gold, Baba Njoli, Baba Kali, munhu akangwara kumberengwa. Usiya apa zvakare. Ndingosvika muno wachiona ndakazvisungira. Ndoda kuzvisungirira because hai ndimbomwa mvura mbichana. Ndichanda fast. Ndisuka namo. Ndoda kutozvisungirira. Ndisati ndaona kuti mari irimo imari kana vanhu vakuda kutenga chikafu parufu. No. Ndikandozvisungira kusiporo chaipo. Tosungira kusiporo, ndikasungira makumbo nehuro musiporo. Treni painouya inowana ndani, inowana ndakazvisungira yongonditsika kawandofa. Ngaindiende kusiporo chaipo. Tosungira ndakadai so. Huro ndotosungira huro musiporo ndakadai. Treni ikauya nhasi handibvi pano. Nona, ndazvandaita izvo. Sungira ndakadai. Ya. Sungira namakumbo zvose. Sungira namakumbo. Ya, tinoda kuti tapedza tozonamata kuti Mwari mundigamuchire ndava kuzvisungira zvikuzviurai nekuda kwemari dzevanhu munomu. Mwari ndava kufa pano panyika, ndava kufa nekuda kwemari dzevanhu, mundigamuchire mukudenga ikoko. Treni ikauya inofanira kunditsika ndifire pano. Ya, amen. Tigara tichirinda treni. Treni yacho haichiuya here vakomana? Ndatambura. Kana kuti ndabhaiza inofambira uko here vanhu, asi panofamba treni. Ndanomboita zvokutovata chaizvo. Chingondipa nguva ndikogona zvese. Ndauya futi nemakiyemba. Kana ndafa vanhu vachapinda nehavanogwejinyora dhuwa rina basa. Hai, ndava nenzara ini. Treni yacho vasingaenda nenzara kudai wamana. Hai. Simple, so simple. Simplex me. Apa zori kupisa India. Wamana, ndikarega kufa. Treni ikarega kufa todzokera kufa kwezvikwereti nekufa zoramba nekufa. Ndofa futi nenzara ndiri muno musiporo. Ndoenda kumba. Bheta ndibvise. Saka zvoita ndonotsvaga poison, iri poison, ndombomwa poison ndona.
vaindida Mwari vandipa zvekupfeka, Mwari vaindipa mari ndichameka, Mwari